Iwewe ndakukuudzera kuti handisi kuda kukuona bapano. Tora tumabhegeti wako uite bhegi kudzokera kumurume wako kamani. Baba uko handisi kudzokera. Munhu iye aigara achindirova. Ibhinya riye. Mungatouraya henyu asi uko handidzokere. Never. Paribe izvozvoba. Ndakanzoti kwemaipinimidza chaizvo kuHarare kumwedzi mitatu yadarika. Muchiita zvamaita nokarume kako muchiti we hatife takaramba naba. Nhasi wadzoka pano koitei. Unoda kuonekwa chaizvo iwewe. Nai baba hamunzwisisi here kuti inini ndiri munhu wecelebrity. Ndotofanira kublinga kuti vavengi vangu vanyare. Ndosaka ndakashandisa mari yese achiti achazondidzorera. Nanhasi haachade kundidzorera. Pano pamba pababa vangu ka. Saka ndotopagara baiginde. Asi iwe monyazondinyepa mwanangu. Urikuda kuroriwa kangani chaizvo iwewe. Apo ane muchato twerufu. Apo wakuronga kuitei manje next. Haisi mhosva yangu ka iyoyo. Ivana musoro bhangu vandosangana navo ndo vanondirasisa. Imhosva here kuti mwoyo wangu wakanaka. Saka undinyepa kuti varume wese unorambana navo ndo vanopoiriwa. Iwo haupoiriwe ba. Pese unongori correct. Imimi matauriro yenyu iwayo ndiwo anotondipa munyama. Manje kupera kwegore rineri ndinenge ndatowana umwe. Ndotochata white wedding. The devil is a liar. Ndizvo unongoita pese. Uye pfeka zvinenge zvinopfekwa nozvigure. Anenge okumara uye. Makarambanira nei? Uye uye aisanzwisisika. Aiita seanobata mushonga ndosaka takasiyana. Okay, ipapo ndapazwa. Koiwe mandebvuye makarambanira nei? Tetekera ndikunyepe. Paribe munhu akakwana anoitwa varume 19 wese achirambana nawo pasina goreba. Uda kuita zodho wanhu here iweyo? Baba, ya Beijing inei. We live once manzwaka. Kana munhu achindi abuse and move on fast kunge wifi. Ndisiye hangu ini. Nditadze kufura-fura hangu. Uri kuda kufura-fura? Stereki. Ndiri munhu wekuziva kainini. In fact, ndini munhu anorira Zimbabwe inei yese. Ya, pakanaka ipapo. Asi iwe uchagara iko unorira uri ikoko. Pano zvokunyangudziwa ndiri kuzvidaba. Kashangwe komunhu. Manje hapana kwandiri kuenda. Ndimi makandibereka. Mukandidzinga munoda kuti ndiende kupi? Okay, hazvindinetseba. Mukomana, doya nechitorobo changu ino. Ndenge ndakatungamidza, ndabva ndakasiya kachipaparika. First half katofunga kahwina, ndazokati kave pamukwidza. Ndabva ndakanyararidza, kanyanaka musatifananidza. Ndoda kukaundura, ndipei moto, ndibve ndakabhabhatidza.